Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi confession yangu mukoma ndeyekuti ininiwo ndakaita mwana nehalf brother yemurume wangu. They shared the same mother but from different fathers. When I discovered kuti murume wangu iye ainge asingakwanisi kundipa pamuviri, that was when pandakabva ndachizotaura nabanguru half brother yake ndikavaudza kuti ndainge ndafunga kuti ndinge ndichirambana nemurume wangu, vakati kwete, ndaisafanira kuti ndinge ndichiita saizvozvo. He was going to try and to find a plan. Saka plani yavo yainge iri yekuti ndinge ndichizorara navo. Ndakambotanga ndicharamba kudzamara ndichizobvuma. Mushure mekunge ndabvuma ndikabatira pamuviri tikaita vana vedu vaviri. So my husband then started suspecting and I helped my husband's half brother to kill him and we kept this as a secret. Zita rangu muchanditi Memo, ndiri mudzimai ndine makore 38 years ekuberekwa. Iwo ndo secret yandakazvikudza kuti ndichachengeta kusvika ndazopinda munguva. I married uyo wandichati Tawanda pandainge ndine 22 years old. Munhu wekuti he was very kind to my parents and very hard working, but deep down nekuda kwekuti ndainge ndakatoona kutoti ainge asingakwanisi kundipa pamuviri, ndaigara ndiine stress. Chandakatanga kuona paari ndechekuti urume hwake hwainge huchirakidza kuti hwainge husina simba. Pano nepapowo hwaikwanisa kubuda, pati dzimwe nguva hwaingobudawo hwakangoita mvura. Handina hangu kumbogara ndakanetsana naye kana kumubvunza, ndaingorambawo ndakanyarara. Ndainge ndichingoudza bamukuru mukoma wake zvose izvo zvainge zvichiitika. So mukuzonotanga kuwirirana nabamukuru ndakaona kuti vainge vatori murume chaiye vandaishuvira. Vaiti kana vakatanga kundiudza zvose zvavaiita nemudzimai wavo kana vari muimba yavo yemukati, ndainzwa manyukunyuku ekuda kuti ndinge ndichimbonzwanana navo masimba pabonde. It started innocently. Whenever we were gathered at family gatherings, vaikwanisa kungonditarisa vobva vanyemwerera kana kungonditevera vobva vandihaga, until one day both of us we spoke about this, but kuti tinge tichiita tisina kudhakwa zvainge zvichiti remei. Ndipo apo patakabva tachizonwa doro. Vanhu musi iwoyo vainge vakatodhakwa, ndingakuti the whole family tainge takadhakwa, vanhu vari papati. That was when patakabva tachizotanga kurara tose, and then the affair started. 2 of my kids, they are my husband's half brother, then umwe wacho ndakazomupiwa nechimwe chikomba. Ivo banguru havatozvizivi. So I have been raising those kids, and then my late husband was thinking that vana ivavo vainge vari vana vake. So God has his own way of exposing evil. One day I saw a strange message popping out on my late husband's phone. He had been secretly talking to a doctor asking kuti DNA test imari, kuti the procedure, how is it exactly done. And then that was when I saw another message. I think something is wrong because the second born haana kana kutombofanana neni zvachose. My heart stopped immediately. I ran straight kuna banguru avo vandichati Patrick ndikavaudza zvose uye zvikare nescreenshot yandainge ndakatora. After I had showed him my messages, me and him takatanga kunetsana. We argued the whole night, and then that was when he said kana Tawanda akafind out we are finished, we need to act quickly. I did not understand what he meant at that time. I did not even want to understand until azoti ngatimboendai samwe. Takabuda tikaenda kutakishop ndokubva tachizonotenga mushonga wemakonzo. I thought kuti ainge achida kundiuraya, but akanditi no, iwewe ndoda kuti unge uchizopa Tawanda mushonga uyu wemakonzo. Murume wangu munhu wekuti dzimwe nguva aimbopota achienda kuchikorokoza. Saka vakatouya banguru vakandipa the go ahead yekuti
ndinge ndichimubikira sadza. Ndakamubikira sadza nebeef stew ndokubva ndachizoisa mushonga uya wemakonzo, and then ndokubva vachizobuda vachienda kuchikorokoza kwavo ikoko. But ivo manje havana kuzosvika naye kunzvimbo kwaainge achiita zvechikorokoza, vasingadi kuti vanhu vange vachizoita mawitness. Izvi takazviita huri usiku. Akafamba mukoma akazototanga kutorwara atosvikako kumakomba. Hanzi akatombochera kweabout 30 minutes. Vanhu hanzi ndo pavakazotanga kumuona ava kungorutsa uye zvekare achizviitira tsvina. So ainge aine umwe mukadzi waaifambidzana naye. Mukadzi uyu handifunge kuti achiri muno muZimbabwe, anenge akazototiza chete mukadzi iye because akadarika nekumba kwemukadzi wacho akabva achitoisirwa sadza mukalunch box. But sadza iroro hanzi rakaonekwa risina poison. Vanhu vaingofungidzirawo vacho vakaita mawitness vachiti sezvo mukadzi uyu ainge akambotsvakira murume wangu matsotsi pamwe paakambobata gold remuwando, ndiye ainge akazvikonzeresa zvose izvozvo. Akatombotsvakwa nemapurisa but akatiza meno. Vamwe vanoti akaenda kuMozambique, vamwe vanoti akaenda kuSouth Africa. After murume wangu avigwa takaenda kun'anga. Pane imwe n'anga yakatiudza kuti sezvo tose tiri vaviri, inini nabamukuru tainge tiri vatorwa kumai late husband, taifanira kuti tinge tichimutsipika. Saka takazoenda paguva rake. Tainge tiine chibhodhoro chevaseline chainge chiine mafuta avo atakadzi tinge tichidira paguva rake. Mushure mekunge tadira mafuta aya paguva rake zvakamboita senani. Takagara kweabout 2 years, then ndokubva tachizotanga kuona chipoko. Bamukuru vanoti nerimwe zuva vachidhiraivha vachibva kuMvuma, ndipo apo pavakamuona akamira pakati peroad, ndokubva vachizondifonera. Takadzokera kun'anga mukoma, ndipo apo patakabva tachizoudzwa kuti tainge tichifanira kuti tinge tichienda kunomufukunura. Kana tamufukunura then taifanira kuti tinge tichizonomuviga somewhere else, like mabhonzo iwavo taifanira kuti tinge tichinomaviga somewhere else. Ndokwainge kuri kutopedzisa kumutsipika kwacho ikoko, otherwise aizoramba achingomuka. Vakati pane wehukama aipota achienda paguva rake achinomutsa mweya wake achiti enda unomutsvaka mukadzi iye uyo akakuisira poison, vasingazivi kuti ndini ndakamuisira poison. So takazoenda inini nabamukuru. It was somewhere kuma 2 am. Tainge tiine vamwe varume avo vatainge tapiwa nen'anga yacho, but vari vechirudzi ndo vakazoita basa racho iroro rekufukunura guva rake. Takafukunura guva iri mukoma kubva kuma 2 am I think kunosvika kuma past 3. Then ndokubva tachizotora mabhonzo ake. Tainge tiine chimwe chikapeti chebrown chatainge takatenga, tikaunganidza mabhonzo ake tikamaisa muchikapeti imomo. We drove for many kilometers. Ndokubva tachizokona mune rimwe plus takadhiraivha kuzonosvika kuma past 8. Ndokubva tachizoenda pane rimwe rukova. Takatora matombo tikamasungirira pachikapeti ichocho. Ndokubva tachizomakanda murwizi imomo tikazodhiraivha hedu tichidzoka kuHarare. Saka kubva gore iroro kusvika pari zvino tainge tisingatombooni chipoko chake. Zvakazototangawo manje mukomanashi. Saka ndichiuyawo panapa ndangoyawo kuti ndinge ndichingoreururawo just in case kana kuri kunzi ndikazotanga kupenga kana kungofa, because iye murume wangu anoti kana achiuya kwandiri anenge achiti mose muri vaviri ndikuda kuti ndinge ndichizokupengesai. Saka ndiyo nyaya yangu yandiinayo mukoma. Kana mukaposta nyaya yanguwo ndizivisiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzaiti bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma muri sei zvenyu? Inenewo ndakaudzwa nevamwe madzimai ava ndakatongosangana navo pabhodha vachitodhindisawo passport yavo, vakabva vachizondiudza kuti ndakaroyewa navamwene vangu.
ndakabva ndachizoti ndauya kuno kuPretoria kwandinogara nemurume wangu. Takasanganawo muno muJoni, but tatova nearly 9 years tigere tose, but hapana mwana. Saka pandakamuudza akabva atotsamwa akatanga kupopota akati hauzvizive here, ndo zvavanongoita vanhu ava, vanenge vachida kukudyira mari. Fine. Ndakazoenda kune vamwe madzibaba vakandiudza nyaya imwe chete iyoyo yekuti nguva yekuti ndinge ndichiita mwana yakwana, nekuti mishonga yose iyo yakashandiswa navamwene vangu hanzi yava kuda kuexpire. Saka ndakadzoka kumba ndikaudza murume wangu, akandituka akanditi ndiri kupumha amai vake uroi, amai vake havaroi uye zvekare vanonamata. Inini maybe ndini nditori nehama iri kundiroya, saka inenge ichipfeka fesi yaamai vake. Ndikati tadii taenda tose, akanditi handidi kupusiswa nemaprofita ini, ndinozviziva sei pamwe muri kutorara mose. After that ndo pandakaenda zvekare kuKempton Park, ndakatoenda ndichitoperekedza munin'ina wangu, ndikaudzwa that same story, ndakatoita zvekutorekodha. Ipapo ndo paakazobvumawo because ainge ari munhukadzi. Ndokubva tachizodzokera kuya akaudzwa zvekare same story, but murume wangu akangoita sekunge angogarwa, zvekuti madzimai ivavo vakazototidzinga pamba pavo vakati ndini ndakutsvakai here kana kuti mauya mega panapa pamba pangu. Saka kana mauya mega pano pamba pangu, why is it mava kutanga kunetsana neni? Imhosva here yekuti ndakuudzai kuti amai venyu vari kukuroyerai mukadzi wenyu, nemiwo munotopota muchitorarwa naamai venyu. Ndokusaka musiri kukwanisa kuzviona kuti amai venyu muroi ende vanokushandisai. Whom am I supposed to blame now? Ndichitaura kudai so vamwene vangu vanondinyengerera, vari kuti ndinge ndichimboenda kumusha ndinge ndichinovashanyira, vanondinyengerera zvisingaite vamwene vangu ava. Saka handichaziviwo kuti ndozvifambisa sei. Should I blame my husband? Nekuti iye ndiye ari kunzi ari kutokonzeresa kuti vamwene vangu vange vachiwana mukana wekuti vange vachindiroya. Ndozorarama here zvekare dzimwe 9 years ndisingakwanisi kubatira pamuviri, because ndakatoudzwa kutoti kunyange ndikarambana naye, but mhiko idzodzo dzavakatondiitira ndedzekuti kunyange ndikabva ndikarambana nemwana wavo ndichangoramba ndichingosangana nemaproblems mukurarama kwangu. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndinoshayawo kuziva kuti ndozvifambisa sei. Should I blame my mother-in-law kana kutoti now ndo blame murume wangu nekuti ndiye ari kutozvikonzeresa, haasi kuda kuti tinge tichifamba tichibatsirwa. Kana tikafamba anogumisidzira ava kutuka munhu anenge achida kutibatsira. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndinoshanda ndiri sort of like personal assistant wapastor vekuchechi kwedu. Ndiri mudzimai, ndine makore 24 years ekuberekwa. Ndichiri kuendawo kuchikoro, ndinoendawo kune imwe college iri muno muHarare. This is what I have found out. Saka ndainge ndagara hangu ndichizviziva kuti vamufundisi vane vakadzi vakati one day avo vavanodanana navo, but I never thought kuti vangazosvika pakupindwa kubatwa nemweya wekuda kudanana nemunhu anotoita zvekutotengesa muviri wake. Saka vari kuti musikana uyu vanomuda, let me say kuti atova mukadzi wavo, because pane pamwe apo pavakanditi mari yose yemwedzi yainge yapinda iri mari echegumi ndaifanira kuti ndinge ndichizoichengeta. Mushure mekunge ndaichengeta mari iyoyo, ndipo apo pandakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka varume vaviri tobva tachizoenda tobva tachizonobvisa tsvakirai kuno. Mukomana achi takaenda tikanobvisa tsvakirai kuno. At the end of the day mari yatakazonosiyako kumaroro yainge ichitosvika kuma 4,000 something US dollars, iri mari yainge yabviswa mari yechegumi yakabviswa nevanhu
that month. Saka ndo zvakaitika izvi mukomanashi. Ndinongodawo kungoziva kubva kumhuri yeZimbabwe kuti pakadai ndoita sei. Like I feel so guilty knowing kuti takashandisa mari yaMwari, mari yechegumi yatosiyana nemari yefree will offering. Iyi mari yechegumi mukoma ini ndinotoitya. I never even thought kuti vangasvika pakuita zvinhu zvakadaro, kudya mari yechegumi, kutoshandisa mari iyoyo pakuroora girlfriend apa ari munhu wavainge vachitoziva kutoti anoita zvokutengesa muviri wake. Kunaka, akanaka zvake musikana iyeye, but I never thought kuti vangasvika kuita zvinhu zvakadaro. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi vanhu vakawanda vakanzi vange vachiuya nemotikari dzavo vakadzidoneta kwavari vamufundisi. Vamufundisi ava vatori nemafriends avo, hanzi vatori nemacastles makare muHarare. Hanzi motikari idzodzo dzinotongeniswa kumacastles, dzimwe dzacho dzinotochinjwa mapepa, munhu asingazvizivi. Munhu anokwanisa kungounza motikari yake oidoneta kuchurch achifungidzira kuti motikari iyoyo haizotengesewi, hongu inoramba ichingoshandiswa muchechi, but inenge yatova muzita ravo vamufundisi. Zvakangooma hazvo vedu we. Ari kushayiwa kuziva kuti ozvifambisawo sei. Hei, regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Isusuwo takangokurawo tiri vanhu vainge vachitambudzika. Vabereki vedu vaingoshanda semagarden boy, vana tete vainge vachishanda semahouse girl. Saka takatoudzwa kutoti hanzi ndo family case iyoyo yekuti varume ivo vanoshanda semagarden boy, vakadzi vachishanda semahouse girl. It is a family case. Hanzi gogo nyakubereka vana baba vedu vainge vari muroyi. Hanzi vakati vainge vachida kuti vana vavo vose vange vachizoshanda vari magardeners, vasikana vachishanda vari mahouse girl, nekuti makore acho iwawo hanzi zvinhu zvaitoshamisira kuti kana muri papurazi, kana uri garden boy, ndiwe unenge uchitoita sekunge unodiwa nemurungu, kana kuita kuku, kana kuti uri musikana wemumba papurazi waitova uri munhu anenge aine basa rinoshamisira. Saka ivo gogo vainge vari house girl, then sekuru vainge vari cook. Saka vakabva vachizoita mhiko idzodzo dzekuti papurazi pacho vainge vachida kuti vana vavo vange vachizongova magarden boy, vasazoenda vachinoshanda mabasa akaomarara kumunda. Zvekare vakaita mhiko dzekuti dzinza rose rinofanira kunge riri dzinza remagarden boy nedzinza remahouse girl. Saka isuwo mukukura kwedu zvinhu zvatakatoona kutoti ndo zvinoitika kwatiri, kunyange ukanzi watora license but unokwanisa kutofa usina kana kumbogara wakashanda as a driver, uchingoshanda sagarden boy, ukatsvaka basa reudriver haumbofi wakariwana basa racho iroro. Saka kazeni yangu yakabva yachizondiudza kuti iye ainge akauraya baba vake. Ipapo paakandiudza, this was after abva mukutenga motikari yake, akanditi iye akauraya baba vake, akajoina cult, akatoshandisa coffin iroro rakashandisiwa pakuvigwa kwa baba vake ndiro raakapiwa nevanhu vemucult. Cult yacho iyoyo yaakajoina. Saka anoti akangopiwa coffin, akabva anzi coffin iri ndo raunofanira kuti unge uchizoshandisa kana baba vako vashayika. Uye zvekare baba vake vakashayika vachiita zvekurohwa nezvinhu. Saka coffin iri iye anoti anaro mumba make coffin racho iroro. I don't know how true it is, but ndo zvaakandiudza. So mukomanashi iye ari kuti kwandiri anoda kundijoinisawo cult yacho iyoyo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndojoina here cult yakadai so, kana kuti ndongosiyana hangu nazvo? When you post my story, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hama dzangu, nhamo inorwadza. Ndasvika
level rekuti ndarwadziwa nenhamo inini. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vari kuti vafunga kuuraisawo baba vavo after vajoina cult because cousin yavo iri kuvaudza kuti ndinokwanisa kutaura nevanhu vakandijoinisawo cult then wobva wachizojoinawo newe cult yacho. Let us try to speak with him in the comment section, but siyanai nazvo izvozvo zvehurombwa. Hakuna kana kwamunombosvika kana mukaita izvozvo zvekuromba. Cousin brother yenyu anokwanisa achingokuratidzai zvishandwa, motikari nemari, but munomboziva here kuti dzimwe nguva anenge asingatorari achitosangana nemamwe matambudziko ekuti munozotoona kutoti nhamo yamuri kuchema nayo inenge itori nani. Let us try to speak with him in the comment section.